Recent appointment yaitwa na ED iyoyo. ED ari kuleave. Akasiya Kembo Mahadi kuti ndiye ari acting president. Ndiye anofana kuappointa vanhu kana pane ma-appointments. That is a very barbaric zvinhu zviri kuitika izvi. Zvizvongoti vanhu vakanwa zvibhodhoro ikoko vakutoti bvisa nhinge bvisa. Ndikazvitaura nezuro nyaya iyoyo. Hatiri kuramba tichienda naye kure. Asi amuna angagwa matitadzira senyika. Amukati muri kuleave muri kubuda pachena muri kuappointa. Ava vanhu vabviswa na Isaac Moyo nana Matanga. Vanhu vakanga vasasatye kuenda nemareports vachinomuudza ED kushamwari. Vana vakaona mareports akawanda ari kunhingi. Vari kunzi ari kuginyabvura makomba evanhu vari kuita Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya yabuda nembato rezano PF iyo yabuda ichitaura kuti dzinkwa akaitwa Matanga pamwe chete na the CIO boss wa Isaac Moyo yabuditswa na comrade Nyoka Emabhunu zano PF supporter vari an ally wa Chiwenga wabuda vachitaura ivo vachitwa Matanga na va Isaac Moyo vakadzingwa mushure mekunge vaconfronta President Emmerson Mnangagwa, and those are one of the few individuals vari mubato wezano PF vanga vasiri kutya vaEmmerson Mnangagwa. Pabuditswa muaudio yatiri kunzwisai zvichinzi vaviri ava vanga vava kutaura chokwadi chakarwadza Mnangagwa nevamwe vari pedyo naMnangagwa, hanzi mameetings yaitwa kuPreCape Farm ndo pakadiscusswa zvinhu izvi zvakonzera kuti Mnangagwa abude out of leave yavo vachiuya kuzodzinga Isaac Moyo, the CIO boss muri Zimbabwe. Tingarequesta nguva inoita kuti mungonzwa zvataurwa na comrade Nyoka Emabhunu ine leaked audio yatakuvigirai vachema vachiti aiwa Mnangagwa ngavachibva varemerwa nacho chimuti chinzwai audio yatakuvigirai mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. ifamba negore regudo guru. We are so ashamed zvizhinji nekurwadziwa zvakanyanyisa. Very disappointed nemamiriro akaita zvinhu. Ndanzwa tsitsi zvikuru. Forestry Marange area pakati pema diamonds worth millions of US. Panowanikwa pane zvipatara zvinonzi instead yekuti paiswe mibhedha pakutorwa chitsidzo chemibhedha pobva paiswa door repaningi kuti vanhu varare ipapo. Hazvina kunaka zvinhu zviri kuitika izvi. Hakuna kana vagari veikoko vari kubenefita nekuda kwemadiamonds ari kumainwa ikoko kuchiyadzwa ikoko. Kana even chavo mabasa kumaNicaland vari kuashaiwa. Social responsibility chaiyo vari kuishaiwa. Saka minister ari responsible wacho chitando munhu waED ndiye akabrokesa wange Nicolia akaluta mimosa maini zvakare achishandiswa naED. Iko zvino ndiye ari linki yekubiwa kwegold and diamonds, lithium, chrome, miners, everything. Zvese ndiye ari kuita izvo zviri in charge nenyaya dzemaminerals. Chitando is a multi-millionaire with property in South Africa, Dubai, Malaysia, etc. Vagari vemumarange havana clean water, magetsi, roads, zvikoro, furniture chai vanodzidza vakagara pasi. Zvikoro hazvina kana matextbooks. Chipatara vanochiona ichi zvinhu zvakaoma shemu. Chipatara hapana chiriko andimaona. ED uyu atitadzira zvizhinji munyika yeZimbabwe. Maitiro ari kuita anonyadzisa. Pane picture ngechicirculata itori picture yekumarange. Next door yecompany inonzi ZCDC yehurumende. But vanhu vano muzvipatara no mishonga no even paracetamol chai. Saka kana paya pamune muchiti ED works zvinorevesa mune mitaura zvezvi violating human rights. Every citizen anofanira kuwana mishonga muzvipatara, mvura yakachena patepi, mabhuku muzvikoro, migwagwa yakanaka isina mapotholes.
magetsi 24 hours, cheaper data, 7 fast transport system, zvikoro, mabhuku. Inini handizive kuti why zvinhu zvakadai zviri kuitika. Uyu ED uyu atitadzira zvizhinji, akauya achinyepa achiita fange zvinonzi why nyamba ibere. Handidi kutatamura nyaya ndichienda naye kure zvizhinji. Uyu murume uyu akaipa zvizhinji ED. Makaona zvichinzi president, makaona zvichinzi minister, makaona zvichinzi any position portfolio in government, vanhu ivavo vashandi vevanhu. Simba regovernment rinobva kuvanhu, kwete kuvatungamiri. Kwete kuti unovhotera munhu kuti apinde paposition kuti akutyisidzire, kuti ukataura kuti uri wrong iwewe anoda kutokutumira kana vanhu kuti ubomberwe imba usiku. Haisiro Zimbabwe yatiri kudai. Zvinhu zvinofana kuchinja, zvinhu zvinofana kushanduka. Recent appointment yaitwa na ED iyoyoyo. ED ari kuleave. Akasiya Kembo Mahadi kuti ndiye ari acting president. Ndiye anofana kuappointa vanhu kana pane ma-appointments. That is a very barbaric zvinhu zviri kuitika izvi. Zvinhu zvongoti vanhu vakanwa zvibhodhoro ikoko vakutoti bvisa nhingi bvisa. Ndikazvitaura nezuro nyaya iyoyo. Hatiri kuramba tichienda naye kure. Asi vamunanga gwamatitadzira senyika. Amukati muri kuleave, muri kubuda pachena, muri kuappointa. Ava vanhu vabviswa na Isaac Moyo nana Matanga. Vanhu vakanga vasasatye kuenda nemareports vachinomuudza ED kushamwari. Vana vako vane mareports akawanda ari kunhingi. Vari kunzi ari kuginyabvira makomba evanhu, vari kuita zvakataura kuginyabvira mamainzi evanhu. Ndozvavabvisirwa izvi. Kunzi Isaac Moyo iwewe hauchatya. This is a pitcourt government. Pitcourt government yekungoti vanhu vanongoita zvinhu zvavanenge vachiita, havade kubvunzwa. Vanenge vachingoti even vari wrong, vanenge vachizviti vari right. Ani mashona. Nyika yakutongerwa kuprazi, kuprikabu, kufamu, ndo yakuita fange zvonzi ndo state house. Zvinhu zvese zvafa, hakuna kana chiri kushanda. NRZ yaparara, Zesa Teo 1 Net 1, Zinara Council, makancil zese adona, mabanks adona. Zimbabwe kwasara ndege 1 zvafanana neSwatini. Nyika yakutongerwa kufamu, nyika yakutongerwa kufamu. Izvozvo hatisi kuzvida zvinhu zviri kuitika izvozvo. Enough is enough. Uyu murume uyu ngaachienda, ngaaende. Ukatarisa mapepa nawo ana Herald vanenge vachingonyepa, zvakati vachingonyepa ukatarisa zvinhu zvacho. Ukada kutarisa zvinhu zvakataurwa naHerald kubva musi wa 2017. Unatsoona kuti pane kumwe kupenga so kuripo so. Inini I'm so ashamed ndi vamwe vana musangano vanobuda. Ndakaona vamwe vana musangano vanganoza ndoda kutaura mazita awo. Vachanzi, economy iyo iri kufunctiona chaizvo baba amunangagwa, muri mabootlickers, muri sellouts. We are going to deal with you when time is right. I'm telling you. Hata mosha kuti unowirirana nesu kana kuti unofarana nesu. Isadipo pa we are not bootlickers. Even you are a ZANU-PF member, tokuridza and tokuexpose. Haugona kubuda pa social media uchitoti economy right. Iwo sinatsoona kuti zvinhu zvinoumira zvakanaka. Nenyaya kuda kucherechedzwa, kuda kuningirwa. Pane vamwe vanhu varume vari kushandira matumbu avo kumusangano ZANU-PF. Tira kuva expose. Haugone kuti uye kumusangano ushandire matumbu ako iwewe kuti uguta iwewe. Vanhu vese vachitambudzika. Nyika yese ichitambudzika. Ku-opposition cycle, tinoda kukutaurirai nhasi, munofana kucherechedza vanhu vari kuenda kupick up farm kwaMunangagwa. Vanhu ivavo muvacherechedze, vanhu ma-MP havasi kufana kudzoka muparliament. Vanhu ivavo make sure